Nyaya muri kunzwa iri kutenderera pasocial media kai inotondirwadza. Moyo chena wevanhu veZANU-PF ndewei wekuti vandipe motikari nemari. Vanhu vakandirova ndisina kupfeka vakandisungirira pachidhina kunhengo dzanguku. Izvezvi upenyu hwangu dhenzika ndikurarama zvezvezvo kuti ndototambura kurasa mvura. So moyo chena wavo ndewei. Handife ndakatambira chinhu cheZANU, handife ndakatengesa struggle, handife ndakayanana nevanhu veZANU, never. Ende kupenga ukaona vanhu vachizama kuti he tipe madzibaba zvinhu zvakadaro, ngavatenge mapiritsi maparaseti chaiwo chaiwo vaise muzvipatara pamari yangu iyoyo yanga vaida kundipa, pamotikari yacho yanga vaida kunditengera. Ngavatotengesa motikari yacho vatenge mapiritsi vaise kuzvipatara, not kuti vape madzibaba veshanduko. Ini ndinomira naPresident Advocate Nelson Chamisa.